Gift Ostalosiziva, who is loyal to Nelson Chamisa, aiwa hasi kumira hasi kudzora tsvimbo. Noda kukuti aiwa ari kufamba kwese kwese, aiwa mavhiki apfuura tamuona mu South Africa achiparticipate muma elections. Muzaona nhasi tamuona achibatikira mubhindura, aiwa achirecruita ma students. Arambe na mumashoko abuditsa achinyora muzaona nhasi to subscribe or like or turn on the bell icon. Notanyora achiti in Bindura National and Central, the students on an ideological orientation program, we have shared our understanding of the national question as defined by the alternative think tank as they fight for accountability and equity. Students play and will play a role in the Chamisa journey and governance agenda. It will be not possible if we won't prepare and ground ourselves ideologically. We have to share the national vision, the governance agenda in Zimbabwe we want. Students are the vital core of that agenda. Onwards, as always, in the name of the people. Mashoko abuditso panapa na Ostalosiziva. Sima pictures amuri kuona kuti he is mobilizing my students and educating them the agenda kuti aiwa ma students ndo vanofana kuto involvewa aiwa kuti tikwanise kuisa independence kana rusunguko munyika yeZimbabwe kana kubvisa the ZANU PF achiti ma students they are the ones to be educated and make informed decisions. Mashoko anotaurwa panapa na Ostalosiziva ari mubhindura. Chipotudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pemashoko ake vina comment section medu musangano subscribe kuleka channel, turn on the bell icon.